Viva President Emerson Dambudzo Mnangagwa the recognized purpose and tell him Popo Viva. Viva. Viva President Emerson Dambudzo Mnangagwa the recognized purpose and tell him Popo Viva. Viva. Smart Tempo Viva. Viva. Ruga Chivende Viva. Viva. Shababla Zegaya Mabunu Viva. Viva. Skopro Hikra Dikra Viva. Viva. Abasha Shipro Zaprobe. Abasha. Magadi Mures Bab. Tangoti tikupe ka video kadikidiki. Tichikutaurirai nenyaya yebudiro South Constituency Zone 2. Tina baba Mnangagwa. Murkunyeperwa nana gomwe vachiti wedza kuna hatina wedza. Tina Shumba Murambwe. Tinavo kusvika 2030. Shumba Murambwe. Hatisi kukukumbirai kuti tive nemi. Tinemi kusvika 2030. Nyangwe makati indaneta. Muchaneta tichikubatai tichakutakurai nyangwe maneta tiripo. Chakusumudzai kusvika 2030. Kunde murume watinai uyu. Wamunoona waMnangagwa ava. The austere, astute and decorous cadre par excellence. She ruled the political tactician, a fountain of ideological prowess, dexterity, a revolutionary tar, undeniable ethical leadership, acumenship, never seen before. Kupedza masports kuno wamwe akwara nemagwavha ndisingamaona apo rotomo vakuta magwavha anagomwe akutaradza 2022 Shumba vako idzari amura mukomana uya saka ariwedza kupema achaona moto nemagwavha nyika ino Shumba makatimpa kuzvishandira hatirambe waMnangagwa ndofunga vasvika makomrades ndio timu yacho iyoyi zvokuti tikaiunganidza panopisa rova namba tivatapedza zvedu namai 2030 ndeya emasoni 2030 baba azi pamango pane mabasa wele masivi Masquera say, More Zimbabwe, welcome to our channel, Zoom Confessions and Deep Secrets. Kana karike kutanka kukweba nenu channel, please don't forget to subscribe. Kana chungwa kakaroga subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nas More Zimbabwe takigirai, nyari kupisa, nyari kunetsa, nyari buda. Nepabudiro South, papanema youth, abuda, achipusha for the ED 2030 agenda, vachichallenger, Goodwin Gomwe, ni support ya arupa, vachiwenga, More Zimbabwe. Chiwenga should be in power by 2028 as Nomira Mushe, the group of my youth, Yatakuradze Vabuda Chara Aiwa, Goodwin Gomwe, Ganyarare, Vabuda Chara Aiwa, President Mnangagwa, Vachatunga Kuska 2030 Ganzinyaya, you weds are push for the agenda, weds are push for Aiwa, and Davanyara Rizavo, Western Gwen, Panodia, Tawigirai. Yatrot Mungonzwa, one of my citizens I chema nezvitwa zvikuitika muzano pia mamadza zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Sana ikoko vanopedzerana kupi ikoko kumba kwavo. But what is very bad on that matter ndechekuti we are talking about the ruling party, a party which is governing the country. Kana vabata national constitution vachida kuimonyorodza kuidictator kuti isutane nezvavanoda, then that's where we can chip in tichidenounce whatever movement yavaroda kuita. Chatiri against nacho ndechekutyorwa kweconstitution inotaura zvematemu maviri a national president, not a party president. That's why tichiti ED 2030, it's a very big no. It's a very big no to us. Because he's a failed leader, he's a failed person to run the country. Saka ndataura point number 1 yekuti ma demonstrations failed to bring change in Zimbabwe. Because why? There is army. Army is not an independent institution. It's a captured institution by a political party. Saka, that's why personal tangible results from all the demonstrations which were carried on along the way. Now,
Ndiani aroda kutiitisa mademonstrations? Izanu iri kuda kutiti tiite mademonstrations. We need to be very careful, Chimama. You need to be very, very careful. Panyaya iyoyi. How do you be very careful panyaya? Tinotangira panyaya statement number 1. Comrade Geza said, Isusu, we are against the 2030 mantra of ED. That is number 1. Number 2, ED brings his own relatives to occupy all the positions in government. Achirasa vanhu vakamira naye pa 2017 kuti vapindewo power. Number 3, ED must dissolve the cabinet or political bureau of his own political party so that vanageza tipindewo tikwanewo imomo. Number 4, he said, zvinoita here kuti isu makomrades ese tipere kufa pasina uwani wedu amboendawo mustate house kunotonga. Number 5, he declared that he needs Comrade Chiwenga to take over the presidency. Right. Let's say he was expressing his opinion, because it's his own right to express that view. Right. Is it possible for Chiwenga to become next president? Tisingatarise marhetorics anyoka emabhunu. Number 1, Chiwenga is a vice president of this country, Zimbabwe. How did he become vice president? He was appointed. He never tested an election. ED abolished a certain section of the constitution yaitaura nezvenyaya yemarunning mates. Vakaibvisa muconstitution kuti hakuchisina zvemarunning mates. Vakadzosa 1 cent of power kuna president. Saka Chiwenga munhu akatorwawo kumabharaku uko ndokwaappoindwa kuita vice president. The same applies zvakaitwa iye ED. He was fired by Mugabe because he was appointed by Mugabe to become vice president. After he was fired from the government, he was fired also from the party. So he was a nobody. He was now just an ordinary person. Chiwenga carried out a coup, and he bring back ED from the bush. Ndobva tsvetwa pachigaro kunzi chigara apa, ndobva aita president from nowhere. Tikazoita maelection muna 2018 navakabirira. Tikaita maelection muna 2023 vakabirira. Zvinozikanwa nepasi rese kuti vakaba maelection a 2023. Zvine umbo huriko unozikanwa nemasangano ese akaobserva maelection muZimbabwe. Now Chiwenga was an appointed person. Even now he is an appointed person. Zviri pamutemo here kuti munhu akangoita kunongedzwa
anomanaja kubvisa an elected president from power oita iye president. Zvigotambirwa nani izvozvo zviri pamutemo here sezvazvinoclaimiwa nanyoka yemabhunu? Right. Zvari an appointed person. Do you think it's easy kuti asimudze muromo wekuti idiwe wakundikana chibva ndipindewo? That's why muri kuona vari kuuya kuvanhu vachiti imimi vanhu uyai tipinde mumastriti tibvise ED. Saka tikabvisa ED tikapinza Chiwenga zvinoreva here kuti nyika yanaka? I don't see like that. Because isusu maZimbabweans chatinofanira kuunderstanda chinhu one, kuti problem yedu chaiyo haisi pa individual. Our main problem, our major problem is not an individual person. Our problem muno muZimbabwe is ZANU-PF as an institution. That's our major problem. Saka kana tichienda mustreet hatifaniri kuenda mustreet tadaidzwa neZANU iri kurovana kumba kwayo. Tinofanira kuenda kustreet tiri isusu citizens maZimbabweans kuti tichienda mustreet tichinonoti isusu ZANU-PF have failed us for a very long time, so it's now time for them to go. Chatinofanira kuendera mustreet kunonoita kuenda kunonodemanda the resignation of ZANU-PF, not a person. Sezvatakaita kuna vaMugabe kuti tikafunga kuti vaMugabe kuenda kwavo ndoko uchagadzirisa zvinhu, yet zvakatoita worse, because we thought kuti a person is a problem, yet it wasn't a person. We are fighting a system, a bad system. Ndio yatiri kufighta. So kana tichiti tiri kuenda mustreet kunodemanda, we have to go into the street demanding ZANU-PF to go, to leave power as soon as yesterday. That's my view, Chimama. That is my view. Don't be fooled by vananyoka yemabhunu vachiti gore rino igore regudo guru. Who told him that isusu tiri kunoenda mustreet tichiti Chiwenga apinde pachigaro? Chiwenga is part and parcel of the system yatikuvadza. Corruption is part of that. Killing is part of that. Dictatorship is part of that. Because hana kungonyuka apo kaChiwenga. Chiwenga since 1980 he was there. He was part and parcel of the system. And he is still there. And he is a soldier for that matter.